Anonde problema, anonde problema. Wenza lekunja kwa nyika lokuponi mbakwere. Wese ari kunze kwenyika Anautenda uponi na uponi. ngauye. Tinotenda. Chinhu chanibatazirira basi. Nchasida. Chinhu chandotadzirira basi. Utenda wasida. Urwere hwe Wasida. Hurema hwokuzvarwa narwo hwo hweAIDS. Wa Hwo. mwabva. Eh. Byense bzimbagaziriwa na wantu. Zvese zvinogadzirwa nevanhu. Ine ndine samu yakulanga byense. Ini ndine shamu Nimbadziwa yekuranga kuti zvese. uyu wataza chakufuna ziwiri, uyu wataza kufuna zitatu, uyu wataza ah nkhani zimbamalerini manje. Hanzi ndinotoziva kuti uyu atadza anoda Wabva. two, uyu anotadza anoda Afwiti ana samu zawo, mbava zina samu zawo. Ata achanawa mahule yana samu zawo. Varoyi vane shamu dzavo, mahure ane shamu dzavo, mbavha Mbavha. ine shamu dzayo. Paaidonha pasi aitopupa zvezvi kutobuda chifuru. Zvaimubata kawo ari patrakta ari mumunda imomo. Mhaiwe yanga asingaendi ndaingoshanda netrakta. Eh. Zvakaitika kwenguva yakadii izvo zvekuti adonha aite chirwere chekudonha uye zvakatanga nezera rakaita sei kana muchiziva? Ah, pa isusu chanjiro wadikiwo asi matauro azvinoitwa. Eya, mukomana anonzi akatanga ari grade 7. Ari grade 7. Eh. Iye zvaane Saka makore mangani? Aiwa, ndati grade 7 ndanyepa. Grade 5 ani? Aimanifesta ipapo zvinoreva kuti paive aita sekunge agarwa handiti? Ah ah. Eh. Anga asingaite seagarwa. Aiita sei? Ah, ipapo Pane chaitaura here? Hapana chaitaura, chaikwanisa chete kuzongovhurumuka zve zvekuti iratidza kuti munhu angatosiri pane vanhu. Alright. Asi Asi pane apa shanduko pazvalasta pato neshanduko yekuratidza kuti wa sekuru wakabata basa. Ah, vari kunze uku vane hama dzinodonha vanokwanisa vakasangana nedambudziko randakasangana naro. Ungave wazama zvose zvichikurambira, waedza kufamba, waedza kuita sei, but kune mupedza zvose sekuru Gombwe vakagara apa. Na sekuru chi Gombwe yani. Saka nyoka iyi yaitotenderedza kubva kuna mudhara. Okay. Kuvana vese vakomana. Hapana anga aita zvinhu zvake zviri bho, akakaroora achaseya. Asi kubva ipapo zvangodaro, hapana 3 months zoti ndatoroora. Sekuru vakaibvisa pa nyoka yanga iri Nyoka iyi yanga iri mumba. Nyoka iyi sakaita sekuma uyu wataigara isusu kwangu nedzimba dzechini. Dzeuswa. Saka uko kuye manje chi kwekwe kunoita chi hutsi kwekuya. Ndokwa inonogara ikoko kumusoro kwekuya. Saka Yanga itori black. Vakaitora sei kumusoro ikoko? Ai, Ai, batora Yakangonongedzerwa mashai, chi chanzi shamu yemuroyi. Okay. Yangonongedzerwa. Yakanongedzerwa. Yakatodonha. Oh, yakadonha kubva Yakatodonha kubva kumusoro ichiita sei, pachisiwo ichiva pasi. Yeka. Zvongoti haa umbowo wacho chingoti mavhidhiyo acho ndakazomadhilita. Kuwana kwamaita matombo aya kwakasiyana chii nekushanda kumwe kwamamuchiita mazuva ese musati magadzirirwa maini nasekuru Gombwe? Apa taona shanduka. Pese Kusunga chinoita noise. Pese pandai sponsor iyo ndange ndatosiyana nazvo. Mari dzaisabuda. Kusvika nemukadzi kumba tange taakusatowirirana. Tatotengesa imwe motikari tikaendesa kumaini, hapana chakabuda. Saka apa tatosarirwa nemari shoma shoma, takashandisa mari zvoma 1.5 ndo yakashanda. Apa tiri kufara apa yese yadzoka nekure. Because apa tiri kutarisira zvekuma 3 kgs. Kana uri Mukadzi, mukadzi. ukaba uri mukadzi. Imbabuda chishubu. Kunoita kunge Unobuda chichubu. chubu. Ukubva. Ndebva ndakuchita. Sikarudzi kuzasi uku. Inde. Wantu achiona uchishamba shamba uchiriwa bzindu zvawakaba uchibzvikata tete. Antu vanhu vachiona uchichema chema uchibata zvinhu zvawakaba. Uchitaura zvinhu zvawakaba, ndakaba chakati nechakati. Saka zvoreva kuti kuno kumbavha, Zvenze. munodzibata. Ndezvakutoshitika heavy heavy, zvakutoshinja, zvakutoshinja ntengo yako kuichita njoka. Aiwa, tauyawo mudare renyu sekuru. Tauya kuzoitawo basa nemi tateguru Gombwe. Anonde problema. Tinotenda zvikuru. Ngatitangei zvedu, tiri kuona mune vazukuru vamuinavo muno. Kare navo vadzukuru Taida kuziva kuti vari kuuya kekutanga here kana kuti vakambouya mudare renyu. Apa pakuyamba kwankani pana awiri akayamba kubwera. Akabwera na nkhani ya udwere. Nkhani ya udwere ndiye akabwerera. Akazobwera pomwe kashiwiri, achizobwera naye nango nkhani. Ndimbayamba kufunsa kuti ko mtenda wangu ali bwino shakuyamba, tikanati taenda kutsogolo na nkhani. Hanzi chandotanga kubvunza kuti murwere wangu ari right here tisati taenda kumberi nenyaya. Nawe uli bwino? Ulitani umuyi? Hanzi kuri sei kumba? Yatse mtupu yako. Hanzi vasei miri. Anenge akutaura zvaanobata. Asina kurwara. Right. Yatani mtupu yako pakugwa kwaoichita iwewe. Hanzi yasei miri yako pakunzwa kwawaita iwewe. Pakugwa kwaoita. Pakudonha kwawaita. Regai kuisa muromo sterek mungobata mumaoko. Ah, zvakazopera zvekudonha sekuru, ndinotenda nekundibatsira kwamukaita. Mbano wakauya naye? Hanzi ndiani wakauya naye? Ndiyo mng'ono wake? Ndiyo mudiki wake. Ndiri munin'ina wake. Chani chaichitika? Chii chaiitika? Batai mumaoko. Hanzi batai maoko. Ah, Lewetsa. sekuru, mukomana zvakatanga kudhara zva 25 years achidonha pari. Saka inini panga ndiri ku pandaishandira kuGweru. Ah. Ndo panda ndakapesana naye mukomana, saka ndakangonzwa zvinhu zvana zvanyanya. Saka pandakazoenda ikoko kwati kugara mazuva ano, kwati kuita zvemaini, ndo pandakazotanga kuzobatwa naikeya ndichimubatawo. Saka ndo pandakazokwanisa ndiuye naye kunoku. Ndo pandakauya naye kunoku, ndanzwa kuti kuna sekuru anoita zvekushandira, ndo pandakauya naye kunoku mukomana. Chii chaiitika muupenyu hwake musati mauya kwasekuru? Natsopindai namo nokuti Ah, handisipo. Mukomana uyu zvaaiita akaita aiti pazuva pega pega, aidonha ka2, aigona kuti Sungai mic yenyu muchanatsa. Aidonha ka2, aiti aka kuseni akamuka, asati ati adya, asati aenda kunotereta, aitotanga kutodonha zvekutoti utori munyowani weshamisiko kuti chii, tambo tichivanhu chichiya. Chii chaiitika kana adonha pasi? Ah, paaidonha pasi aitopupa zve zvekutobuda chi furu. Saka paaibuda furu ipapo, Mic ngairambe yakadai izvozvo. Paaibuda furu taizomubatisawo makisi zvatakangonzwa kuvanhu. Saka ndo paibva adzoka paita back chi normal. Takatombofambawo tikaenda kumapostoriyo, haana Saliyo namudharawo. madzina yawo mapostori aimweyo. Hanzi sataura mazita avo mapostori ya. Alright, takazoendawo chi ikoko tichifambawo fambawo nayo, asi ndo patakazonzwawo chi kuna sekuru anoita se vanoita zvekushandira. Saka mukomana aiti nyangwe apinda pabasa, ari pakati pekutoshanda, haigona kutanga kutodonha nekuti aimbodhiraivha tractor kupurazi uko aimboshandirawo. Aidhiraivha tractor, zvitoti basa rakatozopera nechi nenhau yekuita se yekudonha ikoko. Asi haana kumboita accident. Asi Tractor here. Inhau yekuti advantage yaita munhu ainge asingashandiri mune oncoming, aingoshanda mumunda chi ndowawo zvaizongoitika. Advantage yacho zvaimubata kawo ari patractor ari mumunda imomo, asi muhighway anga asingaendi nekuti aingoshanda netractor. Zvakaitika kwenguva yakadii izvo zvekuti adonha aite chirwere chekudonha, uye zvakatanga nezera rakaita sei kana muchiziva? Ah, pa isusu chanjiro wadikiwo, asi matauro azvinoitwa, mukomana anonzi akatanga ari grade 7. Ari grade 7? Izvi zvaane Saka makore mangani? Aiwa, ndati grade 7, ndanyepa. Grade 5, grade 5. Saka grade 7 ndo pazvakanyanya. Mona grade 5 yaita apo napo apo akambodonha kana 2 weeks, ubva azombodonhawo zvekuti kana taenda kuchechi pakunamatirwa paipaya, aimanifesta zve zvekuti aidonha pari bva tanga tasi mona zvototi vanhu vaifungoti dhimoni chichishanda, asi utori urwere wanga utori paari. Saka isu patakazoti tiuye kuno kuna sekuru, Musati mauya kwasekuru, paaimanifesta ipapo, zvinoona kuti paive aita sekunge agarwa, handiti? Aa. Anga asingaite seagarwa. Aiita sei? Haa, ipapo Pane chaitaura here? Hapana chaitaura, chaikwanisa chete kuzongovhurumuka zve zvekuti iratidza kuti munhu angatosiri pane vanhu anomuona, ndo zvaiitika paari. Saizo takazongo neyo through chi fambawo fambawo, takazonzwa kuti achimboendai kuna sekuru chi, ndo patakauya kuna sekuru kuno. Kuti takauya kuna sekuru kuno, Kuna sekuru? Ehe, kuna sekuru Gombwe. Ndiro zita ratobvumira kutaura. Alright, kuna sekuru Gombwe tauya kuno. Ribwe shipomebwa. Hai, jaira kasekuru katindisingaoni oneka. Saka tauya kuno kuna sekuru, ndo patakaita sei, patakabatsirwawo, tabatsirwawo nenhau yemukomana enda ndafambira kuno. tabatsirwawo naye mukomana ndo pana ndabvunzawo ini ndasekuru chi Hatisati tapedza. Alright. Toda kutaura nekuti sekuru vati toda kuziva kuti mukomana wandakarapa asei hatisati taenda kune zvimwe zvamakazotaura mama. Apa pa change ndaiona nototi anogona kupedza kana 2 weeks. Ichitu rachona anogona kudonha kana zvekuti anogona topa week anogona kudonha kana ka 2. Alright. Asi pane apa pa shanduko zvalast zvaka- apato neshanduko yekuratidza kuti ha sekuru wakabata basa. Zvekutoti hakungoshayawo zvekuti ha tokwanisa kuzoitawo something. Ah, note problema kutambura kumbali wechinu. Ha zveshuwa Chakuyamba sekuru. umbadziwa chani nkhani yawabwerera ikamala. Hanzi chekutanga unoziva chii nyaya yawavinga Yawabwera iwewo ikamala. Ate mawa umbakwanisa kupeza mbokubiri yabwera udzandipasa manje. Kuitira kuti mangwana unokwanisa kutsvaga mari yekuya uzondipa. Wadziona? Alright, sekuru. Udwere umbabwera ulibe kugazirira. Urwere hauuye une promise. Ukubva umbabwera ulibe ne kobiri. Unogona kuuya usina kana mari. Ukakufikira bwera wosagopera kutali. Ukakusvikira uya usatyire kure. Wabva ndimbathandiza. Ndinobatsira. Wamvesesa? Wanzwisisa. Usalira nkhani yako biri. Usacheme nyaya yemari. Ukubva Uri kunzwa? watani nawe. Wasei nayo muzukuru? Haiko zvino kunzwa zviri nani. Wakutsenzawo ka. Yeah. Ntchito waukataka. Haiko zvino kutokwanisawo kushandawo kana kudonha kuya kuya kubva patikangobvawo kuno. Ukuona unyemwerera kurakidza kuti a walimbadi. Ukuona kusekerera kuratidza kuti wasimba. Ah, shuwa na Ndezvimbafunika mulungu na mzimu. Ndozvinodiwa kuti Mwari nemudzimu Apitira teri. vapindira. Ukubva Uri kunzwa? Ndiri kunzwa. ndezvimbafunika zvimwezvo. Ndozvinodiwa izvozvo. Ndine samu yafuiti samu yakulanga bzense bzakuipa. Ndini shamu yevaroyi, shamu yekuranga zvese zvakaipa. Samu yafuma palibe kulomba. Shamu yepfuma pasina kuromba. Wabva Wanzwa? ndimbalanga bzense ni bzimwezvo. Zvinoranga zvese izvozvo. Wanimba bwinobwino. Waninzwa zvakanaka naka. Ndinotenda. Unakupokana? Une kupokana. Waitsenza iwe? Waishanda here? Asingakwanisi. Apa waukataka. Apa Haiko zvino nemufaro. Apa umbafuna kutenda mzimu na mulungu. unofana kutenda Mwari nemudzimu. Wabva Ndazinzwa sekuru. Wazvinzwa? ulewa bzense tipfe. Taura zvese tinzwe. Ah, handikwanisi kuti ndingataure ndichiti kudii kuna sekuru ndikavatarisa because dambudziko randishungurudza kwenguva yakareba Ah, zvokuti vamwe vanhu vaitombofunga kuti pamwe ndichafa. nchadidi. Ndikazama zvose kuda kuedza but ndotendawo nemunin'ina wangu arapo Nchadidi. akaita kuti ndikwanise kusvikawo kumusha unowu Nchadidi. tsvaga rubatsiro rekuti ndirarame. Nchadidi. Zvipi zvimwe zvaitaurwa nevanhu mazuva makanga muine chirwere chekudonha ichocho? Nekuti zvinoratidza kuti vanhu chakabvira kare vanhu vanga vakutokuzivai kuchikoro kana kumabasa vanhu vaiti chii? Ah, vanhu vaitaura zvakawanda Sekuti zvavanoda. chii ndozvatoda kunzwa izvo. Vamwe vaishoropodza vachiti ndezverudzi Manje akaroyiwa. zvabwino zvimwezvo kuti shadona munthu akulalama bwinobwino. Ndada kuti chadonha amaona chadonha. Ah, ende zvaigara Problem one manje mukoma wangu. Aiwa, karega titange tapedza tozouya kwamuri. Tanga wapedza mubvunzo wandabvunza iwo. Vanhu vanga vagara vachingondipa mazita chadonha ende zvaigara zvachingondishungurudza nguva zhinji kuti ndini ndakaita sei ndinongo iri kana ndadonha kana pane vanhu zvokuti ndasina mufaro nguva dzose. Alright. Ende nguva zhinji yanga iri ngoti ah, ndichazowanawo rubatsiro here nekuti dambudziko rangu ripere. Alright. Saka kuna sekuru Gombo muda kuti kudii nekukuporesai kwavakaita uye vachiri kuenderera mberi nekukuporesai mashoko enyu amuda kutaura ndeyekuti kudii nebasa ravakabata gore ranga rakupedza nguva yakareba muchitsvaga rubatsiro asi pasina chenji. Ah, handizivi kuti sekuru Gombwe ndingatende nei hangu panguva ino handina mari asi chandinoda kuvatenda nacho mashoko angu ekuti vakandibatsira chose mukati medambudziko rangu. Ndinovatenda chose nemwoyo wese because panguva ino nditori nemufaro kunzwa kufara kuti ah, zvinhu zvandaisafunga kuti zvichapera asi nekuda kwasekuru Gombo vakagara apa ndikaona dambudziko rangu richipera. Izvo kwasekuru muzukuru ari kutenda kuti makaita Ah. basa. Ndezvandibafuna zvimwezvo. Ndozvandinoda Ate izvozvo. kobiri mbazabwera kutsogolo. Mari inozouya kumashure munhu apora. Shakuyamba walimba. Chekutanga wasimba. Idzo ndedzvandimbadziwa, ndedzvandimbafuna pomwe. Izvo ndo zvandinoziva, izvo ndo zvandinoda pano. Wabvisisa? Wanzwisisa? Ah, ndinotenda shuwa sekuru. Ndekupindura kwandimbakuita ini pano. Ndokupindura kwandingakuite, muzukuru wangu. Wamvisisa? Ya, but shungu nemwoyo zvezvida kuti ukwanise kutenda nechinobatika, but panguva ino manja ndinotenda yawaika nemazwi. yamweyo. Hanzi maoko awaisa iwayo ndekutokatika kwabzvachita. Ndokutobatika kwazvaita. Kubiri kushava nayo bzvako. Mari uchaiwana zvako. Wabva? Ah, Chimbotsenza sekutsenza kwawakuchiita apa. Chimboshanda semashandiro auri Siya apa kuita. nchito ukaipeza. Asi apa basa wakariwana. Eh, Ya, senza. Senza. Ah, ndinotenda sekuru, dai maramba muchingobatsirawo kunyange vanewo matambudziko andinenge ndakasangana nawo, asazeze kwewo kuna sekuru Gombwe anokwanisa kutibatsira. Akumva Haisi iwepo. problem. Akutomva iwepo nyakudwara wakutenda. Kutonzwa iwewo. Wabva? Nyakugara ari kutenda. Akutokumva weka kutokutendadi nawe ine mpano. Vakutokunzwa. Ndikukakatisa kuti tenda. Kuti kutenda. Hai, Ndikukakatisa. Hayi, ndikukumanikidza here kuti tenda? hai, zviri kubva pakati pemwoyo Nangwe weka wangu. mukudzibvawo. Mese mese muri kuzvinzwa? Takateerera. Akumanikiziwa. Uri kumanikidzwa here? Ah, handisi kumanikidziwa, but ndinoda kungotenda. Mufaro wacho wandinawo handizivi kuti ndingakwanise kutaura ndichiti kudii. Chiparidzai kuna vamwe vari kunze uko kuti vane vana kana hama dzinodonha vanofanira kuenda kupi? Ah, vari kunze uku vane hama dzinodonha, vanokwanisa vakasanganawo nedambudziko randikasangana naro, ungavazama zvose zvichikurambira, waedza kufamba, waedza kuita sei, but kune mupedza zvose sekuru Gombwe vakagara apa, ndoda kutenda. Ah, ndizvo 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 apo wamubva dzina ralewa, apo wamubva dzina rashe atomupedza tsonse. Wabva? Wamubva? Pana wenangu akalewa samu yafuiti, wenangu akalewa samu yafuma, wenangu alewa mpesa tsonse. Wazviona? Ya, zvakwino zvimwezo zvingafunika manje. Zvinodiwa. Wamvesesa? Izvozvo. Wamvesesa. Kulimba kwako ne munthu alikunja ukambadzota iyi nkhani ndadyelewa bzinthu bzizinji ikukana kulamba kumala iyi. Kusimba kwako kunoita kuti vamwe vanzwewo shungu. Ukubva? Nokuti vanenge vachiziva Akadyelewa kwakawanda. bzinthu bzizinji. Ine mpano nimbakosesa kuti fika na nkhani yako. Ikamala udzandidziwa. Inini panapa ndinovimba kuti munhu ane nyaya yake ngaasvike, ikapera unozondizivawo. Wabvesesa? Chokwadi. Ah, shuwa ndanzwisisa sekuru, vane matambudziko amunofunga kuti haachaperi ashungurudza. Ndakabwera kwenyu ndikachosa njoka iwe, ndikakupagalisani, ndakakupagalisani kobiri zingasine mpano. Hanzi ndakauya kwenyu ndakabvisa nyoka iwe, ndakakubhadharisai mari ini. Hapana sekuru. Ndangokuzane chani? Ah, vangozoti ha manja yayo, ndotenda nezvozvo zvamafunga kuita iwe unozongoita. Ndikufuna kuti nkhani ichitetani. Ipere. Oho. Zvakanga pamwe mungatibatsire kuna sekuru. Nyoka iyi yakanga yauya sei mumhuri mavo iri kunzi nasekuru vakanobvisa mumusha mavo, uye yanga ichiita mabasa api akashata muupenyu hwevana ava? Nyoka iyi zvaiita, haa, machembere edu, amai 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 vababa. Ambuya. Vakashaya zvavo. Hazvinhu zvavo zvaingoshungurudza chi mumhuri. Saka nyoka iyi yanga yakuita sei, yakutoita varume isusu. Zvoita takutadzorora anoona vangoita mukadzi aite kana 3 months, Mike ngaiwe. aite 3 months akaenda. Inawo ichiisa kufamba nekudai, wazonzwa kuti achi pane nyoka. Asi nyoka iyi iri spiritual, kuti uione hauione. Asi nyoka iyi ikukuita ichi ehe, ikukuitai Varume kudai. ehe, aiwa, ikuitai varume imimi, iyo ikadzi. Ikadzi. Ehe, ikuitai varume. Imimi Saka munoita bonde ehe, ehe. Muchitorasa hurume kwairi. Ehe, spiritual one. Wife. Spiritual zvototi kuseni unogona mukaona chi wakatorasa hurume. Ehe, saka manje ha nekuzofambawo nekufambawa, takauyawo kwasekuru. Ha, zvishuwawo spiritual aindi takaiona yanga itori black. Imimi hatitaurire experience. Sekuru muchandiregerera, ndoda natsonzwisa. Hamvesani bwino bwino, hamvesani bzenyu. Tikuitira vamwe vari kunze kuti Ende. Tambudziko akadai vagouya kuzobatsirwa kwasekuru Gombo. Ndizvo, ndizvo. Saka chii chaiitika kuupenyu hwenyu musati masangana nasekuru panyaya yepabonde iyoyi? Ngatiendei mberi napo. Yepabonde? Eh. Ha, yepabonde iyi taitoti waitorota iwe une kana mukadzi. Ani? Waunoziva here kana Waunotoziva, ani? Zvekutoti paunongopedza iwe kutorasa iurume, watopatika ipapo, zvekutoti zvinotokushamisa kuti aa, ndakati "Ah, pamwe ndindega, pamwe ndindega." Ndakaimbonyarara nyaya iyo. Ah, ndozonzwawo chi mukubhemawa tinotaurawo senyaya, mambosangana nazvo ibwe, zvakadai zvakadai zvakadai. Ndinzwoka mukoma wangu futi chi Same. wakutondidhonzera pasaidi kuti, "Ai, mufana wangu, kuti chiiwe zvekudisoto ona zvinhu zvakutaura izvi." Marimwe zuro chaiya ndakaita sei, but ona zvinhu hazvizvi zvega, tizvifambirei. Ndokutanga kufambira kwatakaita zvinhu. Ah, saka pane mukoma wangu ari kuSouth, saka ndowataingoudzawo uchitumirawo, asi ndowaizokwanisa kutumirawo mari yekuti bhazi nekudai nekudai, tanza takuita zvekumaini. Saka ipapo pakatanga kungoputika kumainiyo, ah, ndopatakatanga kuzoita sei, kuzocommunicate, bva tazonzwa kuti kuna sekuru chi Gombwe yani. Saka nyoka iyi yaitotenderedza kubva kuna mudhara kuvana vese vakomana. Hapana anga aiita zvinhu zvake zviri bho, akakaroora aita sei. Asi kubva ipapo zvangodaro, ah, hapana 3 months zoti ndatoroora. Sekuru vakaibvisa pa Eh, nyoka yanga iri Nyoka iyi yanga iri mumba. Nyoka iyi sakaita sekuma uyu kwataigara isusu kwangu nedzimba dzetsechini. Dzeuswa. Saka uko kuye manje chi kwekwe kunoita chi hutsi kwekuya, ndokwainonogara ikoko kumusoro kwekuya. Saka Yanga itori black. Vakaitora sei kumusoro iko? Yakanonongedzerwa chanzi shamu yemuroyi. Yangonongedzerwa. Yakanongedzerwa. Yakatodonha. Oh, yakadonha kubva Yakatodonha kubva kumusoro ichiita sei, pachisuwa. ichiva pasi. Yeka. Zvongoti haa, umbowo wacho chingoti mavhidhiyo acho ndakazomadhilita hangu. Oh, Dai ndatombokuratidzai mavhidhiyo acho yaya makuru anga akaita nyoka yacho iyoyo. Saka zvadaro, haa, tadai tadai, ah, daizonzwa kuti haa, gogo wechivhu vashaya. Kudai so gogo wekuchivhu aye, taenda kuchivhu kuye, ah, mariro mariro. Ah, kudai so mangwana kuseni munhu ari mumba takatoona nyoka futi dziri tuchi Parufu ipapo. Parufu, handiti ka, pachivanze, hani? Nyoka dzifambe dziri tu. Zabwera ukalira kasi si afuita. Handi mukona. Batambisana zvintu. Kudai so Ndakazochema so varoya nitambidzana zvinhu. Oh, Kudai so, kudai so nyoka, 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 nyoka nabamunini. Kudai so awo varowa nyoka imwe yacho yakatiza. Bamunini vanogara vanoita kana kuti haa, tingakuti mamanzi kana 3 months avanosvika. Ivo vakarova nyoka. Vakarova nyoka vaya. Gumbo, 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 roko, roko, sarai. Ah. Kudai so ndopava zvadaro, nyoka iye yaurayiwa nakule. Taendawo kumaini, haa, basa rakutofamba kufamba kuti taitawo tumari. Ah, ndopandakazowananawo nemudzimaiwo, ndatororawo. Asi mukoma manje adambudziko vasati vatasi varoora. Saka ndo dambudziko kunetsa kuti futi pakuti aka mukoma wakanwa doro futi, kachigwere kaikai futi kakuti akakunouya mukudhakwa imomo futi anhu vakambonodonha futi. Asi haakudonha zvekuti anzi Saka kudonha, vachadonha. Panyaya yekudhakwa apa takutokumbira sekuru kuti vavaregerese. Apa Alero sekuru kumara. ndopatokumbirawo padoro. Alero Ava. kumara. Nekutoti vamwa doro zvinhu zvoveka. Sekuru. Hanzi zvaizvozvo zvikupera. Kwawa mbani wako. Hanzi kwava ndiani wako? Right, Right. apa, Saka pa ndakushanda kumaini, ndo pandakauya namukomana kuna kule, ah. Ndabva ndabvunza kule, ndati, "Kule, inini ndakuita zvemaini, nekutoti mari kunzi kudiwa kukiriniki kuti mukomana arapwe tsviyoyi." Haa, kule akati, "Kiriniki hakuna basa, iwe ndakukupa gepe rekuti iwewe maini bhandi rako unoita sei, rinonovhura." Bata mari. Saka inini pandai pamaini patoshandira, ava ndo sponsor vedu vatinawo panapa, pamaini patoshandira isusu. Saka kule patakavhura bhandi redu Saka titi sekuru. Kwete kuti Sekuru, kule. Masilingi, masilingi ka eh. Ah, mubato wagadzirisa. Vafana vemazuva ano ka eh. Eh, sekuru saka manje pavakanotivhurira bhandi iroro ndakatovautaura kuti asekuru inini baba gomba ranoshandira pamaini. Eh, tinotosponswawo pana sponsor. Eh, kulu akati ndokwanisa kugadzirai kuti maini yenyu iputike mari, asi kana yaputika mari eh dombo ramuchatanga matombo amuchatanga kuchera eh musati matengesa kana kuti sei mufanira kutanga maita sei mauya nawo kunwa. Eh, saka tasvika pano. Eh, zvekuti mhanza yakavhura sekuru zvavakaita zvinotendwa takazoona. Eh, saka tauya nasponsor vedu panapa. Dombo takatoriwana saka manje isusu tikuti zvateshuwira zve kuti kuna sekuru tivaitira eh tichazama nepatotasi nepatogona. Takale si ndakakuuzani kuti mwepo mukangopezambo basi mukangopezambo basi libozi nyala libozi olomawiri lidaluma shuma bwerane nadzo kuchitira kuti gombalo losabvala pomwe pana chiwantu chanida kuuzani. Hanzi ndakakuudzai kuti dombo ramuchatanga kuwana mugomba menyu huyai naro kuitira kuti chivanhu chedu chatinofamba nacho chisavhara. Kubva zvintu zvandakakuuzani ulibwera nadzo nawe zvakulomba mwabva zvinhu zvandikati uya nazvo asi zvekulomba. Ndakuuzani kuti bwerane na kenduro ya blulo. Ndakakuudzai kenduro yeblue. Ndikakuuzani kuti bwerane na suka neshuga machangisi machanzi raitso raisi namadzai nemazai. Ndizvo zvinhu zvandakakuuzani. Ndizvo zvinhu zvandikakuudzai. Mukubva ndizvo pana kulomba kwamudachita. Pane kulomba kwamukaita. Aiwa. Oloma nkhwale yalopa mudakata imwepo. Aiwa hapana. Mushonga weropa mukabata imini. Kulibe. Ine mpano machitini zvalopa. Inini pano handiti zvo. Apa mwachita kobiri yenyu idashena. Makaita mari yenyu yakachena. Ndimwe muchadziwa olo muda undigulira kalo olo muda undigulira chani. Muchaziva chamuchada unditengera. Mukubva. Ine mpano mubakwanisirini kuti mundipase zvimwezvo. Inini handikwanisi kuti mundipe izvozvo. Iyi kobiri yenyu iyi. Iyi mari yenyu. Mukumvesesa. Mukunzwisisa. Mukubva. Asi zvinoda kutendwawo sekuru kana sezvo takaitirwawo. Iyo ikobiri idanamatira apo iyo. Gara naye zvako mbaona ngati ndakutolerani. Zungunusa ufuna kuona kobiri imweyo. Mati? Saka ndiwo sembo yamuinayo. Mulangize bvulani inango. Katani katani chitsaka chenyu chibvuleni bvuleni. Chibeure pasi. Chibeure kule. Anada inango golodi yenyu batsala mwemo mashi. Chito shupirikali watu wachibva. Imwe goridhe yenyu inosaremo manisiye ipapo zvakadaro. Apo ndo pana mari yensapo. Apo ndo pane mari yensapo. Apo. Ai yakasara izo. Oh. Makuziva kaimi kuti aiwa itakaiono ine maziso iri kutopenya penya. Ai apo pana mari yakabaya sekuru. Ipapo ndo pane mari. Iyo yakabaya iyo. Bhandi racho ranga rakakura tani. Rakachoka dombo rimwe. Hanzi bhandi racho ranga rakakura sei rakabva dombo. Ah. Ranga riri diki zvaro asi rikunonodzika mari akudzika pasi mani. Nekuti ranga raidai apa rakudzika chi. Patsogolo pache pana chigarangiro chiripo pamwepo ndo pana kobiri zinji yakuti ne mukafuna kutsiya maino mwatsiya. Hanzi pamberi pacho ndo pane mari zhinji ipapo pamuchasvika. Ne mukafuna kutsiya zvamaino apa mwakutsiya apa. Kana makada kusiya zvemaini me makusiya. Azvinza Mwabvesesa. Azvinza. Muti pa bwino bwino. Zvakanaka. Pana chanda kutolerani pamwepo. Pane chanda kutorera ipapo. Aiwa asi. Namwe pana chanda kutorera. Ndikufuna kobiri. Ndikuda mari. Muchichoka pano mukaenda kagulisa. Muchibva pano munondotengesa. Mwabva. Mwamaliza kugulisa mukubwera na kobiri yangu. Makapedza kutengesa mouya nemari yangu. Olo chani chamufuna undigulira. Kana chii chamuchada unditengera. Ndimwe mukudziwa. Eh, chokwadi sekuru. Chokwadi. Chokwadi sekuru. Tozamani patogona sekuru. Kuti tinoni toita sei tizadzise. Apa pana bzinangu kobiri yangu mukanati mandimalizira kundipasa mubwera nayo liti. Hanzi pane zvimwe mari yangu hamusati mapedza kundipa. Iyo yenyu yachita iyi. Kana nhasi sekuru rangoenda uku kuno maseu sekuru atotoya. Ayo kana nhasi. Basa lero. Hatikutoya netaxi chaiyo sekuru. Zvadini? Hatikutoya netaxi chaiyo. Ah, zviri bwino zviredzo. Hatikutoya netaxi sekuru. Zvadini? Openo munafunso mbafuna kuwafunsambo. Uyu ati ati sponsor mwewe. Wekanangala mawa adzoti pene ndawabira golodi yawo. Wauze amve. Mawa adzolowa ndawabira golodi yawo. Kuwana kwamaita matombo aya kwakasiyana chii nekushanda kumwe kwamamuchiita mazuva ese musati magadzirirwa maini nasekuru Gombo? Apa taona shanduka. Pese pandaisponsor iyo ndange ndatosiyana nazvo. Mari dzaisabuda. Kusvika nemukadzi kumba tange taakusatowirirana. Tatotengesa imwe motikari tikaendesa kumaini, hapana chakabuda. Saka apa tatosarirwa nemari shoma shoma, takashandisa mari zvoma 1.5 ndo yakashanda. Apa tiri kufara apa, yese yadzoka nekure. Because apa tiri kutarisira zvekuma 3 kgs. Ndo kudombo ratawana iri. Dombo ramawana nerakasara ipopo. Rakasara iri kutaurwa nasekuru iri hatichazodzoka. Ayo izinji manje. Ayo izinji manje. Apa hatitadzi kuwana 3 kg to 4 kgs. Tikapedzawo ndoridzvura irori iri. Iri ndo range riine mari yakawanda, mamwe acho asara kubasa. Saka muda kutiwo kudii kuna sekuru? Tozodzoka kune mukomana akuratidzai kuna sekuru. Aiwa, ndinotenda because ndateedzera zvaakataurirwa kunzi musati matengesa munouya nedombo renyu kuno mozondogurisa. Saka ndasvika ndafara, ndaona sekuru Gombwe. Ndinotenda sekuru. Aiwa, nebasa ramakaita. Anote problema. Andaisi problem. Zviri bwino. Zviri right. Uzawo wenango vantu. Unoudzawo vamwe vanhu. Wenango ambachitambudzwa pansi. Vamwe vanoitawo zvepasi. Gorodhi iri nderachivantu. Goridhe iri nderechivanhu. Pana madziteteguru edu adapfera pansipa. Pane madziteteguru edu akafira pasi. Ukangofuna ungoti wauka nakuenda katimba pansi kuti ndikufuna gorodhi. Anzi azvidi kungoti wamuka ukuenda ndikuenda pasi unotimba gold. Pezambo muntu ambadziwa chiwantu wakukukumbirira kuti akukumbirire kuti ufumi wapansi uyu mashembera ari pansi aya yapfumbure. Tsvaga munhu anoziva zvechivanhu anokuudzawo nezvechivanhu kuti machembera ari pasi aya akuvhurire. Mukubva? Muri kunzwa? Tinotenda. Atsikana wa mvura, atsikana wa manjuzu wale ndo wa gorodhi. Vasikana vemumvura, vasikana vepasi vese ndewegold. Tinotenda. Manjuzu atsikana manjuzu wa gorodhi wenzi vamwewo. Tatotenda. Zvibozibozi neku ati mbakhala kuponi. Ani mati munogara kupi? Ini ndogara muKwekwe. Saka ndinoenda kuGweru kuno vakomana wakandowana muKwekwe. Evhevhi kwense mweko. Tsopano ine mpano nimbatumiririna ati bzichani ati bzichani ibzi. Zvikutumira zvandaitumira ibzi zvinchuchi ibzi. Zvinyuchi ibzi. Ndatsiya. Ndakutumizira njoka. Ukakhala uli mamuna waba. Mukubva. Nthengo yako iyi. Ndembatsanduka kuchita njoka. Yopasula kabudula patsogolo apa. Yochosa nyoka pale. Nhengo yako iyi ndo inosanduka kuita nyoka. Wabva. Udakata chindu chawakaba chetere. Nthengo yako yatsanduka kuchita njoka. Ndibva ndakuchita ivi ivi. Saka sekuru vataura kuti pane kutumira nyuchi izvi zvakusandutsa Tangwera kuti nhengo yemunhu kuti iite nyoka anenge aba iye. Tangwera kuti ukudziwa chane murapashi. Nkani achitika munthu ukamutumira nyuchi ukubva. Akhala akudziwa kuti akatola weti ukubva. Akatola weti ile ukubva. Nakutola magodo yatsoloti ukubva. Akutotsununguliwa nchuchi dzako. Hanzi nyuchi vanhu vazhinji vakuziva marapaniro adzo nekuti akatora mvura ine chi weto yake wet nesalt yemagodo akurapanura. Saka wadzona machi njoka imbatsandulike lini ikakhala ya njoka nthengo yako ya njoka. Ukakhala uli mkazi ukubva Kumbachita ngati ka aka kubuda chishubu tere. Yeah. Ukubva shubu iyo imbachoka na kutsikete. Hanzi Kana uri wakagara uri mukadzi, ukaba uri mukadzi mukadzi. Ah, Ehe. imbabuda chishubu. Kunoita kunge Unobuda chichubu. chubu. Ukubva Eh. ndibva ndakuchita. Sikarudzi kuzasi uku. Inde Ehe. wantu achiona uchishamba shamba uchiriwa bzindu bzvaukaba uchibzvikata tere. Hanzi vanhu vachiona uchichema chema uchibata zvinhu zvawakaba. Uchitaura zvinhu zvawakaba, ndakaba chakati nechakati. Eh. Saka zvoreva kuti kuno kumbavha Zvenze. munodzibata. Ndezvakutoshitika hevhi hevhi zvakutoshinja zvakutoshinja ntengo yako kuichita njoka. Oho, aiwa vakapirwa Yako vakawanda. yakuchinja. Hevhi hevhi ndebzvandakutochita. Naika. Wakhala unaye mbabwere wabwere wantu imwe alapa chimwe nkanenyu namalana imwepo. Mwakomana nyaya yenyu ndapedza. Kobiri yangu ikubwera liti mwaterero ka? Rero sekuru. Tamvesana. Eh. Kumainiko ndakufuna kukuzani mtemo kuti usabvala. Hanzi kumaini ikoko ndauda kuudza mtemo kuti isavhare. Mosaphika bzinthu bzina maonyino. Hanzi musabike zvinhu zvine maonyeni. Mukubva Eh, sekuru. mukakhala mudagona mumtsatsa mwenyu mosachoka mulibe kusimira kabudula. Makagara makarara mumusasa menyu musabude musina kupfeka hembe. Mosafika na mankhule kumweko chiputa. Musasvike nemahure ikoko. Kuita chiputa. Ah, zvinza sekuru. Bzinthu bzingasi Zvinhu zvingani? Zvitatu. mukachita bzinthu bzimwe bzekubvala. Makaita Ah, zvinhu zvinza sekuru. zvekuvhara. Ah, zvinza. Mukachita bzinthu bzimwe bzekubvala. Mulibe wenango mabvitikule yamadabzitenga kumweko. Hanzi hamuna yangu mavhidhiyo amatora ikoko. Yamudabzitora kumweko. Aripo tichibva Mudzawapasira kumanisi. totenda. Mukakhala munakulewa nawo adzukuluwa akufalawa lewani nawo ine ndakufuna kuyenda Hanzi nkhani yangu mukagara mune nawo kutaura namala. navo vazukuru vari kufara munotaura navo. Alright, aiwa ndisati ndaenda kune vazukuru, kunze kwekuti munobatsira vanhu vane maini dzavo kuti dzibude mari nekubata mbavha, zvimwe ndezvipi? Uye tanzwa kuti makarapa mukomana uyu aine urwere hwekudonha hwaakatanga achiri mudiki kusvika izvinezvi zvaababa kudai. Ndezvipi zvimwe zvamunobatsira mhuri yeZimbabwe, Sekuru Gombwe, kuti Bwino. vayambuke? Machita bwino. Ndati a ine pano ndikanani ndatamanga bzimbachitika umbalewa nkhani yakukhali na wanthu tso pamwe pamwepo pamwepo. Hanzi inini ndisati ndaenda kunotaura nyaya Yewanthu akalipo. Yevanhu varipo. Mukubva bziri bwino apo mwandipasa nkana kuti Zviri ndilewe. right, mandipawo mukana kuti Mukubva. nditaure. Chakuyamba, Chekutanga, pana wanthu pane vanhu adadeketedwa vanhu vakadeketerwa mweya bzikwambo. Mweya yezvikwambo. Mukubva? Muri kunzwa? Mweya usakata bzabwino. Mweya wekusabata chinooneka. Mweya nyampalaza. Mweya wenyamuparadza. Kuika muyi kuchita muyi umbamirerini. Kuita musha haumiri. Mukubva? Wenango ambati lero achosana kobiri alolana palibe madzuwa muyi wamala. Vamwe vanototi varoorana pasina mazuva musha uye waparara. Timbagaziriza nkhani zimwe zire zichiyamira bwino. Tinogadzirisa nyaya idzodzo dzichimira zvakanaka. Mwendo panja mwendo munyumba timbadzifunerini. Gumbo panze gumbo mumba hadzizvide. Tina sekireto yabwino. Tine sikireti yakanaka. Sekiriti yabwino. O, tinoda security yakanaka. Mukubva? Muri kunzwa? Kusowa mantchito, kusowa ntchito, ntchito ziliko zizinji. Kushaya basa. Wenango akusaya mantchito tangwera kuti mazinza tinenge tidachoka yana nkhani. Vamwe vacho vari kushaya basa nekuburikidza mudzinza ravanenge vakabarwa. Tinenge tidadeketeredwa kuti a uyu palibe bzambafuna kuchita, a uyu Vanenge bzibozi na vakadeketerwa. mulapashi uyu utenda Havana wadaikiwa chavanofanira wakugwa. Zvakafanana Wakuipa. nemurwere. Wakuipa umwe ule akaikiwa utenda umwewo kuti osakata ntchito osachitatani kuti muzinza asoleke. Hanzi akaiswa urwere ihwohwo kuti mudzinza angogara angori Nkani omusoro. Takaimaliza ikamala apa apa ntchito. Nyaya iyi takaipedza ikapera apa apa basi. Mukubva? Nawe nango nawe nango ambafuna bza mzimu, ambafuna kumusiriwa mzimu, ambafuna kumenyerewa mabira, ambafuna kuti a ine mzimu wangu uli pano umbataulirini, ine mzimu wangu uli pano. Umbadzvinerini bzentseni bzimwe timbabzedzirisa pompano mzimu umbadzuluka kuchoka uku ichibuluka ichirewa bzentseni bzaikufuna. Hanzi nevamwe vanoda kubikirwawo mudzimu, nevamwe vanoti a mudzimu wangu ino wakavharwa. Aiwa, tinotenda. Nawo mbereko kulibe munthu ambataza kubala munthu wense akatsikiwa na mwali na mzimu pompano pansi adapasiwa bozi lake liwiri olo matatu. Hanzi hapana munhu anonzi anoshaya mbereko. Mukubva asi nakuda kwa nkhani yakuti timbatobvidigiriwa kalongo tere kuti bva kuti iwewu umbafunereni kuchita mwana. Iwewu ukakwera machitopfunkula kalongo Asi kai nyaya ukata mwana. yekungoti unenge wakangobatirwa nemunhu mupenyu anongoti haufaniri kuita mwana. Wakaroiwa. Wakaroiwa. Ya kuloiwa mweko. Kuloiwadi. Saka pasi pano hapana munhu anoshayawo mwana, wakangouyawo tinovhura pakavharwa pacho ipapo. Tinotenda. Nawo wakumama ino. Newawo kumama. Mosachita fungwa za kulomba. Musaite pfungwa dzekuromba. Pansi apa pana kobiri. Pasi pane mari. Mwabva. Manzwa. Mosapeza zinza. Musapedze dzinza. Mosawengana na mbumba na shani na hama na samwali. Musavengane nemhuri nehama neshamwari. Endani pansi. Endai pasi. Awa ali apa kufala na pansi awo. Ava ari apa kufara nepasi. Ndiye nkhani yamadziwa pompano. Ndo nyaya yamaziva pano. Tinotenda. Kune vamwe vakanga varomba vachirombera maini. Izvozvi izvi vane zvinhu zvimwe zviri kuvatambudza, hongu mari vanayo, asi vakuda kutora nzira yamuri kushandisa imimi yekuti vanhu vanenge vasina kuromba vachiita mari yakachena. Vanhu ivava vanobatsirwa sei sekuru? Ndomubvunzo wangu wekupedzisira. Timbawafuna. Hanzi tinovada. Mbawagwere. Ngavauye. Akagwera manje. Akauya manje. Toachenurira paakakata pakuipa paya. Toachenurira pawakabata pakaipa paya. Toapasambo ati imba chituwa nyenyezi. Hanzi toavapo nyenyedzi. Mukubva fumi ulibe muropa. Hanzi upfumi usina ropa. Mukubva uchitambo zvinhu zvako. Woita zvinhu zvako. Kana zviri zvinhu zvidamboparara. Kana zviri zvinhu zvakamboparara. Zvoda kula na kulomba. Zvokatenga nekuromba. Zvinobwera zvabwino manje. Zvinenge zvakuuya zvakanaka. Zvakuti neiwe ukafa lero. Nekuti iwe ukafa nhasi. Wana wako anotsarambo upfumi iwe wanawo. Vanosarurwa neupfumi ihwo vainawo. Manje kana udalomba. Manje kana wakaromba. Ukafa lero. Ukafa nhasi. Wana kubonera. Vana vanotambura. Chakuyamba upfumi walibe. Chekutanga upfumi havana. Mudziyo udagula iwepo imbaparara. Mudziyo ukatenga iwe inoparara. Nokufuna kulomba. Nenyaya yekuromba. Saka bwerani ndikusheneseni muchitembo pfuma yenyu yabwino. Uyai ndikuchenesei muite pfuma yenyu isina ropa. Aiwa, tinotenda sekuru, ayo magona mataura. Anote problema. Anote problema. Haisi problem. Wenza likunja kwa nyika likuponi mbakwere. Wese ari kunze kwenyika. Anautenda uponi na uponi. Ngauye. Tinotenda. Chinhu chanibatazirira basi. Nchasida. Chinhu chandotadzirira basi. Utenda wasida. Urwere hwe Wasida. Hurema hwokuzvarwa narwo, hweAIDS. Mwabva. Dzese dzimbagadziriwa nawantu. Zvese zvinogadzirwa nevanhu. Ini ndine samu yakulanga dzese. Ini ndine shamu Nimbadziwa yekuranga kuti zvese. uyu wataza chakufuna ziwiri, uyu wataza kufuna zitatu, uyu wataza nkhani zimbamalerini manje. Hanzi ndinotoziva kuti uyu atadza anoda Wabva. two, uyu anotadza anoda Afwiti ana samu zawo, mbavha zina samu zawo. Ati achanawa mahule yana samu zawo. Varoi vane shamu dzavo, mahure ane shamu dzavo, mbavha Mbavha. ine shamu dzayo. Wenzana mtemo. Tinotenda. Anote problema. Imimi musazoti kana mawana mari mobva mati haa kamudhara kaya kasekuru Gombwe ndeyekwake. Aimba bhala maini. Aimba bhala. Sekuru kana vazodzoka nechipo chavo munondidana. Anote problema araba chimubvibva. Zvizoona vachipa chipo chavo kunani? Nchadidi. Muchadidi. Saka kana takati uyai dzokai nhasi munodzoka. Aiwa, handodzoka. Alright. Nekuti Aiwa. nyika ida kuona kuti ndezvechokwadi here zviri kuita. Ndizvo ndizvo. Nekuti vamwe vanhu vada kuponawo kana kuti vada kuyambuka sekuyambuka kwamaitwa nasekuru. Aiwa, Panyaya yemaina. Hatosiri mafanisi. Handiti ka? Sekuru vabata basa. Handiti ka? Aiwa, tinotenda maita. Ah, Zvekuti, mambo ah. yachito. Tinotenda. Iwo ndikuwatendaona kumvesesa kwaakachita. Ehe. Kumvesesa kwaakachita ndekuchachita kuti zvinhu zvavo zviende mberi. Kunzwisisa kwavakaita ndokukuita kuti zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka. Kuti dombo ramune mabata rekutanga musati matengesa, huyai kuno. Uyai Bwerani. naro. Aiwa, tinotenda. Vazhinji vanobva vamhanya kunotengesa. Ah, akusosa kwazvirayambira. Taitoda tombozviita zveshuwa asi hei. Adairo. Achangoti amatiinira siku. Aiwa, Sizadzisi. ano problema. Aiwa, tinotenda. Uyewo musazopesana nekuda kwemari nasponsor wenyu. Aiwa. Sponsor musazopesanawo nevapa Aiwa. vanondoachi. Ah, tinotenda. Sekuru vanhu ngavabatane ava. Muchadidi. Aiwa. Ah, ndikuwakatanisa vamwewa. Vasazopesana nenyaya Ate yemari. apa imwe simu simu makatora kumakomba kwenyu. Takatopesana dai sponsor akaramba kutora chi. Ngakupasire ngakupasire Kuno. mavhidhiyo. Asi wakabvuma ende wakazviona zvinhu zvakaita sei. Munopa Zaita. mavhidhiyo iwayo. Tinotenda. Handiti. Tichawapa. Ah, alright, aiwa, munotipa Magwera ntchito. pakanaka sekuru. Tipei kutenda kuna sekuru. Maoko. Ah.